Yes, and in the first segment, as I said, Trukutaura Navanda Tambudzayi avatora nhoroondo yemakuriro avakaita sekutaura kwavanga vachita musegment yekutanga vanoti upenyu hwavo hwavakakura nawo upenyu hwavakakura vachitambudzwa. Munhu ainyanya kuvatambudza mubereki wavo vanova amai vavo. Patazopedza segment yekutanga kana kuti part 1 vazvadzitambo vanotivo hongu kunyange vakange vamboita bonde nevarume vakawanda wanda, chinhu chakazenge chakuvanetsa mukati meupenyu hwavo ndechekuti vane mukomana wavaidanana naye kana kuti murume wavaidanana naye vakange vasanzwe kuda kuita bonde nemunhu wemurume, asi vakange vakonzwa kuita bonde nekendo vanzvadzi. Saka zvakazopera sei pakuti muzokwanisa kubva kukendo muchitanga kuita bonde nemunhu wechirume, kana kuti zvakaramba zvakadaro? Ayo zvakapera. Then bamunini vaive ndo vangu vamukomana wangu. Asi hama dzavo dzandaigara nadzo hatina kuda kuti vakurumidze kuzvisiya kuti taakudanana. Saka taiti kana auya mukomana ini ndaibva kuspare, iye airara kudining, ndaizoenda kudining tonotandara chichichi, but paanenge akuda kurara neni paipa ini ndakanga ndisatombodi. Saka ndo pandaizobva ndoenda kunorara kuspare kune vana. Takatora nguva yakareba tichidaro. Saka iye pai ndairamba kurara naye, iye aifunga kuti ini ndiri virgin. Because makore angu anga asi makore akawanda ekuti unotarisira kuti mwana aita go through zvinhu zvakawandisa kudaro izvozvo. Saka iye aiti ndiri kuramba nekuti ndiri virgin, ndoda kutanga ndaroorwa. Asi ngatoziva kuti unotone mwana akashaya. Wakatofirwa nemurume, wakafirwa nemwana zvakare. Saka nekufamba kwetime ndakazo chakatizwa nditange kumudza life history yangu. Takazosvika nguva yekuti yanga iri Easter holiday. Easter holiday mukomana wangu bva anditi ini ndiri kuenda kumusha, iwe uri kufanira kuenda upi kumusha, tinozoonana after holiday. Mukomana bva atenga magrosari ekuti wo musikana aende kumusha nehembewo dzakanaka. Asi ini kumusha ndakanga ndisisadi kuenda. Ende patime yese iyoyo fear yakazopera zvokuti handazombotumira chinhu kumusha futi kana kunyora tsamba kwainyorwa tsamba. Baba vangu vanga vachiri kuenda mumusha pamwedzi papo, but handina chandakazonge ndichivapa. Ndavhurika manje ipapo. Saka mama vangu vakazonyora tsamba, isusu tichizvarwa sese tiri 7, hapana mwana anga ine birth certificate rekuzvarwa. Mama vangu vakazonyora tsamba vakanditi kana ukadi tamba chidembo musi kuenda akabata, unless kana uchiziva kuti kuHarare kwana amai vanokugona kukutoresa birth, ndo paunondiignore. Ndakaramba ndakangoignore kudaro, ndofanira kunge takaita mayezi ndakavaignore kudaro. Saka mukomana wangu ndo paakatanga kunditi iwewe enda kuEaster, ini ndichiramba. Ofichibva atondiudza kuti manje inini vana mukoma wangu vanoenda kuholiday, wotosiya vakakiya madhoo avo panotoya gadhi panapa. Saka uda kuenda kupi kana uchiramba kuenda kumba kwenyu? Ko iwewe sei uchiramba kuenda kupi kumba kwenyu? Ndo pandakazotanga kumutsanangurira zvese handa chandakasiya, but pati yekuita murume nekuita mwana ndo yega nekurara nekendru ndo mapati 2 iwaya andisina kumuudza. But zvimwe zvese ndakamudza, ifi nemabvisirwa ndakaitwa umhanda, nekutoti handisi mhandara nemabvisirwa ndakaitwa ndakamuudza zvimwe zvisi. Ndobva handiti inyaya here iyoyo ndo isitombori nyaya yekuti munhu ngarambe wabereki wako, amai wako ndamai wako, hawafi wakaita sei, wakachinja. Iwe thank God kuti wakatongokwanisa kukuzvara, wakatokuchengeta, wakatokuraramisa. Dai wanga ine utsinye kudaro pamwakava zvitaze kuenda munhu kuenda musha izvo mangwana ndiri kutokuperekedzawo bhasi, enda baby. Vanamboramba vanambodibva handiti enda. Saka pataidanana nodhara taichinjana maalbum isusu, kwakusati kwane mafoni kare ekuisa mapicha. Saka enda nealbum yake nehama dzake neyangu vatachinjana vandaenda kumusha. Zveshuwa mukomana anga akatenga, iniwo ndakatenga, mai vana ndakagara navo vakanzwisisa kuti mwana kuendawo kumusha kwavo, vakanditengera vakandipawo nehembe dzimwe vana vavo dziya zvimwe zvezvechausigiro vombopiwa kazvinhu hembe chichimba. Ndasvika kumusha ndikasvika nebhazi riya remasikati riya, vanengene vangu bva wafara, iwo bva wafarawo, wasiri munhu anonyanya, inini zvese zvandoita hasi munhu anyanya kuratidza kuzvifarira. Wangoitawo zvongoto mwana uyo wangu no magrosari.
Tichingoita ndofunga 2 hours ndakagara pamba ipapo. Wakabva wanditi vanenge nongobva kuti kosisa musati mane mukomana here. Ndikati handanayi mine nditore album ndikuratidzei. Ndatora album. Ndakutanga kuratidza vaning'ina vangu vachibvunza uyu ndiani hanzvadzi yake ndimbuya wake chichichichi. Tasvika pane mukomana wangu zvikanzi ko uyu. Ndikati ndiye mukomana wangu wandakudana naye. Mama wakabva wasimuka pawangu wakagara pasaidi. Wasimuka bva wadai so. Bva wanditi ndori kumukomana rwacho runooneka nhamo nepapicture uru. Bva wanditi mate pu kumeso apa. Mate. Wandisvipira kudaro ndakangokwanisa kuti mama mukabva madaro. Kutodaro. Chatochai. Watotora dhafu dhina. Rakazondirova nzewe. Ikasvimba kudai nzewe. Ndakabva ndatotiza ndakatozoita zvekutiza. Ndikanorara musi kwasabhuku. Ndisvika kwasabhuku sabhuku bvato weraine nepamhiri kwete wemedu nekuti wemedu vanga vasade kundibatsira vachitya. Vangoti kwasabhuku kwandakanorara uku kwainzi kwamugodo. Vatonditi ndisandatomboziva kuti vamwe chete navana mugodo vandakazororwa vane ukama. Tambu mai vako vachiri kungodaro inga wakushanda wakuyowa nemari nezvinhu zvacho zvavanoda. Andakwanisa kana kuadaira ndakachema usiku hwese. Vawanditi chinyarara ndakukupa mareba zodzokere kupi kwaRarare. kwaRarare kwandiri kudzokera baba vangu vari kumusha vanga vari kuyowa kumusha kuEaster havako. Kumukomana hako kumba kwandoshanda hakuna vanhu. Ndakadzoka pandaenda kuGlenora. Ukama wangu neUGlenora hauna kupera ndaingotoma ofundo kwandaimboenda kana ndisina mukomana wangu. Manangosviko handachandakanovaudzawo. Ndakasvika ndikangonogara kunge zviri nomo. Svika mukomana wadzoka kona kwandaishanda wadzoka pandadzokera kubasa. Ndasvika vandatanga kugara kuya vandatanga kugara kuya. Then spirit yaikurara nekendro yakazongopera yega. But mukomana wangu handina kubvuma urara naye. Ndakamuudza kuti inini ndakarara nevanhu fine handisi kuramba. But handaurara ndichida. Wishi yangu inini ndaida kutozororwawo ndiri virgin. Asaka handirari neyo kusvika waita sei wandiroora. Zveshuwa mukomana haana kutombotora advantage yezvese izvi. Kana kutombonditi hausi vindika akana haana zvaakaita. Akabva ati fine. Takagara August vasvika. Zvikanzi bebi uri kuenda futi kumusha. Ndikati handikwanisi. Zvikanzi kumusha ndokwauri kuenda. Ini ndida kuzokuroora. Saka ndikuroora here kuti tikungotorana togara. Kana unofanira kutanga wavaka relationship yako nevabereki vavo kuti ini ndizoroora. Uri kuenda kumusha. Zveshuwa mukomana akagadzirira zvekuti ndiende kumusha. Ndakaenda kumusha. Musi wandakasvika ndomusi wakatanga futi hondo. Ipapo vakakiya dhoo remukicheni vaine banga vachitotaura nhasi ndotokuuraya. Ende zveshuwa banga rakatobaya zvokuti maki yacho yakazopera zvayo nekukura rakatobaya apa. Munin'ina wangu ndiye akazonopasa dhoo. Ndiye akazokwanisa kumabvutira banga. Vachitotaura kuti handina chandinotya nekuti ndindakatakura naye manzi. Ndakatiza futi ndikanorara kwandakamborara last time. Ndikapiwa marebhasi futi because nenda vandasiya zvese. Ndati zvese. Pekutanga chinja ndakanogona kungonotiza nacho album yangu. Because ndiye ndakabata time iyo. Zvese zvinonosara zvese nehembe dzangu dzese zvese zvinonosara. Ndakadzoka futi kumukomana. Ndikamuudza kuti zvakaitika pai ndo zvangoitika futi. Dei iroro vana mukoma wake vanga vasati vadzoka kuRedia August. Dei iroro ndo randakabvumira nemukomana iye. Kwete zvekuti ndaida ndakaita chero zvazvaita. Ndipedza kurara nemukomana akabva andiudza kuti wane nhumbu yemwana mukomana. Ndikati nhumbu yakambozikanwa munhu asati aenda kumaMPs. Iye haana kutoziva kuti munhu andiri kutaura naye ane experience. Kana kuti yanga isiri experience such but akamboita go through. Ndikati handiti musikana anoona kuti ane nhumbu after ajamba. Zvikanzi amai ndo zvandikutokudza wane nhumbu yemwana mukomana. Vandati hatinoona kana mwedzi wapera. Mwedzi zveshuwa usati wapera ndakatotanga kurwara. In fact ndisati ndane nhumbu. Ndisati aenda kuholiday. Ndakaita isusuwo zvekutiza kuspare sheshe vandauya kudining. Ndauya kudining gedwo
raira rakakiwa nditi mukomana ari kudining ndiri kudining rakatogara pamakumbo kutokisana nemukomana tarisati kurara tese gedhi paratonge ranokwa rarira nemhemvu ratonge ranokwa bamukuru ndobva wanobuda kubedroom kwavo wachida unono ndiyani ari kunoka gedhi usiku uno ndokutosvika shasha dziri kufara shasha dziri kufara wakabva wangodzokera negotsi ini nekutya ndakabva ndatobva ramanya kusibebva ndanorara vanamuka makuseni aina sheti yabosi murume pabuda paenda apa nyadzi zvadziri kuita ipapo havana zvavakabvunza vanavo zvavakataura pabuda bva waenda mukadzi wavo ndiye aisoenda kubasa time ndiye akasakarira mukomana wangu bva amukawo inga iri kubasa bva atomuka inga yamandi makuseni bva amuka bva aendawo kubasa bva nditi dondwari kwakusati kwaane mafoni unozoenda kucallbox wozondifonera kuti wasara wachiti chii vandipa mari vandazodaidzwa namadam bosi zvanzi tambuya kuno mandapinda mubedroom avo ndaingotsvaira zvangu zvese vaigara neno semwana zvikanzi kwamakorokoto kokundiudza kuti wamainini newe woramba vana vachingokuti mainini zvebasa une shuwa apa ndiri kutya ndichaka basa iri kapera ndichaita sei kosaka izvo zvadai so saka mukomana acharamba achidana neni chichinda nemubvunzo wobo vatonditi ende mainini hamurevesi kwakadii kundiudza kanzi gara pamubhedha apo ndagara nekutya nzosatombotye nyatsogara ita zvaunoita neni mazuva ese pakona ita zvaunoita neni mazuva ese pandanyatsogara zvikanzi makatanga rini kudanana pandau zvikanzi asi unorwara april wese yakasara makudanana ini ndikati zvikanzi bva watanga kundidzidzisa zvikanzi mistake yauri kuita ka haiitwi kwamukomana akakumitisa akazokuramba unoitisiniswa nani iye mukomana kana achikuda zvekuroora sei asiri kuudza mukoma wake kuti ini musikana ari pano amusikana wangu zviiti zvawakaita kandi nditokuona semunin'ina wangu kubva nhasi handida kuti basa rapera uri kushanda sezvawaingoita takangogara tokuti maininiso saka uri mainini ndatora mafemo pa weekend yakadi ndazoenda awazobuda ndazokiyakiya magedhi ndaenda kucallbox ndakufonera chikomana ndikati achikomana aiwa zvese but nyadzi dziri kundibata wangu nhasi vanofanira kutodzoka ndatoseta table mafudhuwo machikafu handisitombowasewa ndarara iwe next weekend usatombouye zvako hanzi amai ndiri kutouya zveshuwa awakutoseka pawakadzoka wabasa kake maini ntambo ndakati zvikanzi nevana vacho varara zvikanzi kana endanomutsa ndamutswa kuti ndirambe hazviti vari kudhaini wese nemurume wavo zvikanzi saka kufanira seta chikafu kudai mafudhu makutiza kako apa uri kutizei uri kutizei gara pamakumbo baba mukuru wako handiti murume wako vamukuru vaya vatondikanselawo paya aiwa zvazvinoonaka dai makangotaura hapana ana chakamboipapa inga takagarisana zvakanaka vane even character yako tatakatoyadhimayawo chichichichichi right hava kutoseka zvanzi ndakashamisika kuti bamunini rudo rwavana rwegore rino every weekend nepepabhegi yekokei nyamba wari kuzoti ndine bhebhi pano hava kutoseka paya weekend mukomana akauya zveshuwa vauya asi wangu wandikomekedzaa kuti kana tati tabvuma hatina kuti chiita musikanzwa mukomana ngaatanga aroora makarara mesere ndakati aiwa hatina ava wasi kuzivawo nhoroondo hanzi right ndopakazosvika holiday yaugasi pandaenda kumbabva vanoitika sikando pandadzoka saka pandakazodzoka ndichirara nemukomana ava vanga vasati vabva kupi kuholiday saka musi wavaidzoka kuholiday mukomana akanditi ngatiwachei magumbezi ngatiwachei ndisienda kubatsira kwachachi mablankets wanauye mablankets akachena ndisvika takawacha magumbezi nemukomana wangu ava pawakadzoka kuholiday ava nemari dzavo vanotoenda nana Vic Force chichi pawakadzoka pepe mukomana akaenda unovhura gedhi vavati wavhurwa gedhi vati kune mukomana akawanzwa chiti kune mukomana mawacha magumbezi asi pane zvawaita kani zvikanzi ndinombotambisa here ina handimbotambisi munhu atone nhumbu zvikanzi uneshuwa nezvawaita zvikanzi masipotsi akatopera vawapinda vawanditi kwani masipotsi apera ndakabva ndaramba ndakanyarara zvikanzi make sure uri kubva watomuroora zvako mwana yeye saka
mukomana manje trike yakaita yekungatiwa chemagumbezi aita hama dzake ngadziti musikana wangu anga refugee tikasawacha vanoda kuona chi blood zvika ndosaka mawacha magumbezi because wangotifuziva kuti wakaspoila chi magumbezi let's hope hamuna kushandisa magumbezi evana makatora zvimagumbezi zvimwe zvazve mukomana zveshuwa bva amirira kuti mukadzi musikana wakanga ari chi refugee pakatogara mwedzi wakazopera ndakutozoti ndine chi ndani pamiri patopo ndakaita 1 month 2 months maigurubva wati ndakutsvaga mwe musikana akubatsire basa bosi wakungorwara uchingorutsa shuwa maiguru wakatsvaga musikana ndichiripo komana bvati pane zvinhu zvandada kugadzirisa plus asandaudza baba kuti ndakamitisa mandagara nombobva yatanga kuti 1 2 3 4 5 6 7 mukomana ari kuti pane zvandisandatadza baba kusvika baba mukuru bva wati chimira ndinotaurira inini baba uri mwana mudiki mukomana akaenda 27 years hosi mwana mudiki kaiwewe hanzi ayo ndotaura ndega apa ndiye gutu ndotaura ndega baba mukuru bva wati handingamanyiri munhu kumberi zvikana maiguru aiwa vakomana vanonge vasina mabrifiwo masoksiwo hembe magumbezewo saka maybe ndo zvaari kumbotenga ngatimbogara ina handakagara nawo zvakanaka kuzosvika ndatoona izvo ndada kutonosvika saka maiguru vanga kunditi shamwari chienda kusvika 9 months unotosiyiwa kuri pano mukomana havatembeka chiita pressure uendi nhasi usatombomusiyi bvauya weekend ndakati nhasi handitombokusiya kumba kwaona ndakukuziyiwa kwakuri kumufakosi ndandakuzikanwa kwakumufakosi hana ndakatotambirwa navanhu vese amweni nati zvandwanasa ndamboziva sana tete ndakuzvaziya zvikanzi ndakati nhasi handitombokusiya ndikutoenda newe zvikanzi unoenda neni kupi ndakati kumba kunyanya ndokusiya zvikanzi enda ini ndina bamunini wangu vanogara kumabvuku vanomba mabvuku ndokwandongotiza ndonogara iwe ugarira natete yawasvika waenda maona tanga kai ndodi pandati kune mukomana ndipo chini mari kunze kwakabva kwarira ice cream ndipo mari ndotenga ice cream pani pamari vandabuda gate vandanotenga manoroni kwakuchine manoroni emalaria ndanitenga manoroni apa rudo rwemukomana rwakatanga kuita kakudzika zvezvekuti ukasimuka chikutera chita sezvo apa tatiri tu pamba ipapo iri saturday vandanonyora tsamba dzangu 3 yemukomana yamai vangu neyekutenda maigura neyekusava pamhosva nezvaitika mandamwa manoroni angu 24 apa nhombo yani 7 months ndanwa manoroni mapepa acho ndaikanda pasi pemubhedha tsamba ndodzandandakaisa pasi pepiro zvese zvakaitika mukomana hanaombosimuka zvaaita zvezve vandanyatsotoona kuti zvishwaka rudo rwapera panapa ndochienda kupi nemwana uyu ndobva ndamwa manoroni ndagara kusipeya kuya kuyasvika mana ndakunzwa dzungu ndakunzwa kutsva ndambobvisa hembe zvaramba kushanda ndaenda mubathroom ndobva ndanovhura shawa ndamira pashawa vandanodonha mukomana akatozovhundutswa nekunzwa noisi yekudonha ndopa akazosimuka chiya mubathroom achisvika andandisitori nahanda ndatoa lifeless ndopa akabva azondisimudza bvaandisa pamubhedha achingonondisa pamubhedha kugedhi bhero richirira ana maiguru wabva wadzoka achimhanya unovhura gedhi wachidzoka achiti uyu hameno zvaita angodonha wachimhanya mumba muyamiya saka ndandiri naked maiguru bva unotora tauro wako ndifugidza saka vakataka kunondigadzirisa kurara zvakanaka pawakanodai pasi pemubhedha paipo pawakadai ndopo wakanobuda nebepa rechi remanoroni nekunhwa ari nhwa ka ndobva but sichionai bepa nemanhwira ari kuita munomuka bepa rabva kupi ndobva wanopfugama watasawa pane munda wemapepa emanoroni kwawerenga kwana 24 kuzonosimudza papiro pane peni zonosimudza wani pane tsamba 3 ava pana akaita nguva yekuringa tsamba ipapo vanatorwa vandendiswa kumavenues clinic nendiswa kumavenues clinic vandasvika vandadhirenwa ndakatombodhirenwa pandani ndine nhumbu vanhanzi mapirisi kana amboda ndamvura ndoda kudhirenwa ndakazongomuka inini chona ndine machubhu chichichichichi abva ndamboita 4 days ndiriko rechi 4 ndo pandakazotanga kuzoti ndiri kupi ndakusanangurirwa kuti wakauya muno muchichichichichi ndakangopedzera kuziva ndichimwa manoroni ndobva maiguru aya ndaraiti dokta ati amangwana anobuda anodischargewa maiguru bva wangu unotakura mabhegi angu
vauya nawo kwamavenues clinic zvikanzi bamune munhu wenyu achingobuda muno muchitakurana makaenda umba kwenyu zveshuwa ndakatakurwa nemabhegi angu ndabuda nemukomana wangu zvikanzi munhu atizi nemasikati handi tinoswera tiri mumashops taswera takagara pachibhenji chepamashopsi kuma7-7 pataenda zveshuwa patanobva ndasiwa panze paenda panext door papaina gogwepo pandaona wakucross aenda mba mawo paazodzoka bva handiti shata kupinda mumba muna baba usvika ugara pasi kukanzi gara pasofa usagare usvika ugara pasi baba wangu anera simboti waombera nemutupo wopedza wopiwa chikafu wodyawo zvatopera ndozvaunoita shwangu mwana bva auya vaanditora vatapinda mumba vatapiwa introduction baba wachingopiwa introduction vawasimuka bva wapurudza bva watamba bva wafara zvisingaiti sendafara gotwe rangu rarora ndakura baba bva wafara sabva ndakutemisika musoro kuti saka mukomana uyu svika 7 months chaitya kuya neni panapa achingoti baba handisandavaudza zvakanaka bva tagara hondo nemadzitete bva yabatidzwa moto kwakabatidzwa moto unobvira mumereji mereji yakavava kusvikanda basa remurume ndo rakatanga kupera amawani vatanga mawani anonyanyooneka because agara pafamily house ari mwana wegotwe but zvandaidawo ininiwo zvekuzotiwo zvasingaoneki asi mwana akatengerwa preparation mateni zvese naamweni amweni wakazouya wakafara kutopfuura zvakaitwa nababa ndikati ndikubereka ndikagamuchirika mufamily but ana atete hondo yakauya ndikambozvisungirira tambo ikadambuka ndakazvara mwana wesi nhumbu ndakatakura nhumbu ndikasadya kubva ine 9 months kusvika 1 kusvika pa9 handachandaidya ndaizongomwa tumvura kuti ndinzwe life ndakazoita 1 week ndichirwara nenhumbu mwana asingapushi zvekuti musi ndakasununguka mwana wangu mukomana anga ataurwa nemukomana wangu uya ndikasununguka mwana wangu mukomana ndikaita 3 weeks ndiri pahospital ndisingazivi kuti ndiri kupi mwana akatoiswa magirasi inini mai vacho ndinda lifeless ndikazobuda ndikaenda kumba ndaenda kumba mereji yakanovava ndane mwana mereji yakanovava murume uya atozopanduka achatengi chikafu ana chaanoita akubuda kuenda patakazopiwa imba tikanzi bikai musipeya menyu ndakatambura nemereji iyoyo zvekuti hamuna chamakaona murume anopinda mba na8 anobuda na8 kana kuti 7 kana iri weekend anodzoka na1 kana kuti na2 hapana kutaudzana hapana kuti sei hapana kuti sei ndakatanga kubira natete chikafu kuti ndiwane chikafu chekudya mwana aikurawo kusvika natete vakupa mwana chikafu kusvika natete vakachinja makey edoor ende vaiti vakachinja makey ndikangokumbire panext door yaingonopindira neyawo ndikangofamba muroti ndikanhonga kiyo ino key inori kune chikafu saka ndaiti kana ndakupinda mumba manatete ndaipinda nemakapa angu 5 inouya netufulawa tushuga tusefi tui SR5 anowana zvinhu ndotobika zvemusiwo ndakazoudza sisi wangu kuti ndatambudzika kuglenora vaya vakatanga kunditengera grocery rekudya vachichinjana nababa svika baba wangu akunditi chingodzoka kumba because hazvibatsiri izvi ndakati baba havaizive kanorondo kumba akudzokekege ndishinge mwana wangu ati kure kure zvokuma 2 years bvandaenda kunjanje kumfa kuzeya ndida unozvitsikisa inini mwana wangu because pfungwa dzangu dzaindiudza kuti ini ndikafa as long ndasiya mwana uyo ari mupenyu ansara achitambudzika saka ndogara ndichitautaura kuti vanhu vese havazviurayi nekuti vane mweya yekuzviurayi pfungwa dzangu ndasingana mweya yekuzviurayi but tosiyirani mwana wangu mai vangu vachabvumira kuti mwana wayo achengetwe kwababa wacho kuti ndokwega kunochengeteka tora mwana wangu kunjanji pakati penjanji chitimai kutochinzwa kuti chakutoya chiri kutoridza bhero ndakazorescuwa nevamwe baba ndo akangosvika ende zvinhu zvaiitika kana zvadaroka kwaingouya vanhu kuti nanhasi handifungi kuti vanhu kwaingouya vanhu wekuti wachindisimudza kudai nemwana wangu ndaitonzwa unge ndambosimudzwa mudenga tozonoti pasi vanhu vakazomhanya murume wangu tatobuda tanetsana akazomhanya kunjanji kuya achitosvika ndini ndaita sei ndiriko
bati andigari nemunhu ane mweya wekuzviuraya. Paka mabhegi gupuro kumusha. Akazimbenga anobvise. Akaenda akatonorora, haana kupedza zvake zvoko zvokumbonhafura. Akatonorora. But kunorora zvatakaita manje, handina kufona, handina kuita sei. Takangoererekana tatosvika, batasvikira kumba kwevana vevazukuru uya vaimbotipira baba anga akazofa zvake. Batasvikira pamba ipapo, ini bva muzukuru bva aenda unovaudza kuti maintambo vauya nevanhu kunorora usiku ihwohwo, hapana kana notisi. Nekutonzi huyai, nekutobvisa zvinhu. Wakwasha wakatomuka makuseni wakatodzoka nebhazi ra4. Ini vana tomboti sari. Baba vanga variko? Baba vanga variko. Kana singakanganisi baba vanenge vanga watoo best kumusha. Baba vanga watoo kumusha. Saka ndisati ndaenda kunoroorwa, ndisati ndanobvisirwa, munin'ina wangu wakandifonera ari kumusha akati, Tambu baba vari kurwara serious, baba vati vandidedza vakati shupi ndakufa. Asi ndarota baba vangu vachindiudza kuti waakufa mwanangu wako uya, asi munhu ada kukuuraya mukadzi wako ane secret yada kuti ufe usina kumbobvira wakaziva. Saka ndaakufa. Ndachida kuti Tamba uye pano ndimuudze zvandausiya ndamuudza. Saka uyu anga ndasa ndanobvisirwa, hama dzekwandakaroorwa ndanasa manyika bva wati atibvumidze mukadzi akatisira. Asina kuroorwa kuti aende musha kwavo, bva wandirambidza. Ndikati saka kana yanhamo muchazoita sei? Zvikanzi kana yanhamo yatonhamo. Munin'ina wangu anoti kune n'anga yaigara kumusha kwedu ikoko distance, anoti akamhanya kun'anga ikoko. Amhanya kun'anga ikoko bva asvika bva ati mai apauri baba wangu wakufa. Ndozvavasiye vandiudza. Asi vanga vachida Tambo kuti vasiye vamuudza zvavada kumuudza. Asi Tambo asokwanisa kuuya. Hanzi n'anga yabva yati kune munin'ina wangu, mushonga uyu mhanya unosvika uchiwabikira porridge, ini ndiri kuteera. Mwana anoti akasvimhanya kudzoka. Pandakarambwa paya apa ndandisati pakarwara baba, ndandisati ndarambwa. Anoti achisvika kumba akasvikirana nen'anga iyi. Anozoti yakabhururuka yakaita sakangosvikirana nayo. Akasvika amai vangu akabhara fosha makaita zvekudhuze nekugedhi, baba murume achigomera ari mumba. Ndobva akurunga sadza porridge rababa wake, bva wabatsirana nen'anga yako pakababa. Baba hanzi bva warutsa zvinyama zvakaura zvizvi, bva wati chudikita baba, bva wamuka bva wagara. N'anga yabva yabuda bva yaenda. Bva wasara bva kuti kune munin'ina wangu kubva nhasi, bedroom rinapo rakupindwa newe nababa wako. Ndiwa mukadzi wababa wako ucharara nawo. Inini handisi kuzwa ndine murume ari kurwara ari mumba. Ndandisingazivi zvekuita. Asi baba wakabva watopora. Ini ndaingogarawo ndichichemawo zvokuti ndakarambidzwa kunoita sei kunona baba wangu anytime pamwe ndichanzwa nhamo, but nhamo haina kuuya. Ndazorambwa ndaenda kumusha. Ndarambwa ndaenda kumusha kuya. Ndova zvanzi ingo wangopadzoka wani. Namai manje. Namai. Ndaramba ndakanyarara. Ndakaita upenyu hwekuchema day and night. Mwana unaye? Mwana ndinaye. Chikomana. No kudya no what. Apa ndakaroorwa vanhu vakatoungana. Vanhu vemuraini vakutanga kutaura. Kuchiri kushanya ikoko. Kwatiri kurambwawo. Ini ndo ndasangana naye. Uri kudzokera rini? No, maybe next week ano yachinditora. Kuroorwa ndokunounganirwa kagubura richaunganirwa. Maybe next week. Vanhu vemuraini vari kungoti hapasisina kutodzoka uko. Chichichi. Ivo vane namasove mai vangu vanotaura zvinhu zvavo. Vanotosunga dhuku jena, vanotowa muprofita, vanotoimbira vatumwa ngeruzivo, maprofita achitorira neindimi dzavo dziya mai avo. Havana kugarawo nemwana. Vanondiita zvavo rafa painge yaita kunge yanani. Asi kumaprofita vari kuenda neni. Dombo nhomboi, kandai kudirei kwaHarare. Ndakana imba hapana madzimai. Taenda zvepane mumwe. Imba hapana madzimai. Zvikanzi unozoti handina kuzama. Ndazamawo hapana. Ngatigare. Ndiwatanga kurambwa. Zvinoshamisa zvo. Haunofirwa ukadzoka izvo hauna kuroorwa unongoroorwa futi. Ndagara pamba pai. Ndopa ndakazonzi nevamwe mai vavanotamba navo wangu echikuru. Nai Tambo, kune vanonzi mai hapa uri n'anga uko wadi kumboenda. Ndikati mama wangu havaiti zven'anga. Kumba kwedu hatinambobvira tikaita zven'anga. Saenda kani nhamo ndeyako. Akati alright.
mandauya vandaita chiwindi ndakaita chiwindi ndakati mama ndanzwa vanonzi mai apa uri n'anga ndakumboenda ikoko zvemaprofita zvaita sei zvaramba zvakanzi pano apaitwa zveng'anga ini handizivi kana gwenzi renhowai ndotanga kudzidziswa newewe mwana wandakadzvara ndikati ndoenda zvangu ndega ndokwandakuta sei kwanda kutenda zvikanzi 1 kundisira mwana wemukwasha pano auendiri mwana wemukwasha un'anga 2 uri kusvika mabhaketsi ekugeza mishonga yako ari kunze kwemushoko nemapoto wakugara kunze kwemusha ndikati oraiti mwana tora kamwe kamunin'ina kangu pandaenda nako idistance baba kune ikoko kunopfurwa mazisango anoera nguva yacho nyika isati yafumuka kudai takasangana nenyoka nezinyoka ranasaka ndakamboona muupenyu wangu musango imomo tichienda vatasvika zveshuwa vataona amai vaya vawati ndokubatsirai nei ndakati ndoda kubatsirwa ndanzwa kuti pana pane n'anga zvikanzi uda kubatsirwa iwewe zera rako iri uchiya pang'anga ndikati ndatoya uri nherera ndikati aiwa baba uri kubasa kwarara amai ndo variko mai vaibva wapinda neni mumba vawapfeka hembe dzavo dziya zvikanzi zvandoda kutaura hazvitauriki autombozvikwanisi mune nyoka yamasangana nayo ndakati zvikanzi saka uri kuona dziri nyaya dzine zera newe here ndikati patasangana nenyoka tangofunga kuti ichi inyoka zvikanzi nyaya idzi dzinotoda mubereki chienda unoudza mai wako kuti hanzi uyai kuno ndikati havabvumi zvikanzi enda ndaita zvandaita ndakaenda zveshuwa ndichisvika wakutonditi tete madzoka mafamba mushe mwana anga akunetsa uyo akuda mukaka mwana wambomuyamwisa zvekuti ndakatoti ndofunga nhasami nokumurume kwandorara ndiri chete welcome nditoona welcome itori welcome chaiyo hanzi chiko ndakati ndanzi muntu yemutese mangwana hanzi atoendi takamukira vatamukira bva wasvika bva zvine musoro chaizvo zvawakataura mai wavo handapana zvandakanzwa ndakangorimemba vachiti mune chikwambo musha mevana ava havarorwi vakomana havarori saka ndikuya kumba kwenyu ndowatema nyora nekuwageza mishonga kuti chikwambo chisuduruke zvikanzi oraiti asi ndoda mbudzi zvikanzi oraiti handoda mbudzi mbiri zvikanzi mbudzi mbiri handina asi ndine worthiness zvikanzi iyoyo tsoke dzitori mbiri mai vakauya zveshuwa tikaunganidzwa tesese vana baba vanga vari kuno kuharare tikatemwa nyora tikageswa mishonga ndofitsa menge kutemwa nyoro iyoyo tikageswa mishonga amai vakaenda mai vakanditi mangwana kwira bhazi uende kumba kwako kwemurume kwemurume enda kumurume no problem ndakadzokera kumurume zveshuwa ndikasvika murume wangu ari kubhawa ndikasvika paina natete tete vakatonditi oraiti chirege ndimuteere kubhawa auye mukurumidze kuzofamba mudzokere kuri kuchena nemwana vakuda kuti vabude gedhi iye achisvikawo pagedhi wauya bva tatofarirana chichichichi ndakati ndakanga ndanzi unoti ndauya kukurakidza mwana ndauya kuzokurakidza mwana tatopinda muspeya medu muya tatomborara tapedza kurara chiita sei chinyora grocery risimu tichitanga kutobika mba medu ndamunyorera mukomana aenda kumashops adzoka hana kana chainacho handaubvunza zvikanzi rongedza takumbonokudzosera futi rongedza ndakuendesa mba kwasisi wako Glenora ndosaichikutora handaubvunza zvakawanda ndorongedza hembe mushoma here dzakatowanda ndakarongedza bhegi tikaenda kuGlenora zvikanzi maiguru ndauya kumbonokusirayo munhu wangu uyu ndichauya ndichimutora zvikanzi nasisi wangu uchimusiya mwana kune mumwe mwana kuti zviite sei handisi goni kusara nemumwe mwana enda kuBridgeside kuna baba wake unotaura zvikanzi nhasi yasandi mangwana mandende ndichinawo basa handikwanisi zvikanzi saka chidzokera naye umba kwako unogara naye 1 week achirara pasi zvikanzi handikwanisi kurara naye pasi musame room zvikanzi chienda unomupa hanzvadzi dzako dzirare naye kusvika 1 week yapera tadzoka takasvikorara muspeya 1 week yese sababa naamai weekend Saturday ndakatoona munyaya yasvika munin'ina watezvara hanzvadzi dzanaatezvara dzatouya paya zvinhu zvakutorongonorwa futi zvazvakasarira sarira ndadzosera kuBridgeside baba mwana wenyu zvino tata zvinokana takangona adzoka anga uya kuzotaridza mwana pamwe paya makati hatinonyatsotatozwe vari gurupu tauya tiri gurupu nyatso munoona kuti mwana wenyu tichamuda
baba wangu bva wati alright inini handausidzokera mushamba ndaenda kumunogara nasisi wangu Glenora wangu wakuloja wabva pamba pana mama pepe apa mama vakazoshaya mama futi wakashaya ndakatizira ndakwanisa unowachema futi ndakugara pamba pasisi wangu pawailoja saka ndaichema ndakanga ndisingadyi ndakanga ndisingarari hapana chandaita mukomana iloja pamba apa bva totanga kuita shamwari neni uri sei ndakuigira machips aya nhasi chichichi hatanga kuita shamwari neni vatava mafriends maweekends aya bva akunditora chinditi hande out hande kumuvi hande kubhora hande chidaro kusvika pfungwa dzakaita kakunyevenuka apa taenda nemwana wedu mangwana kune bhora otenga majezi otenga majini shoti 3 nemwana wedu iyoyo saka tikabuda gedhi takuenda kubhora onzi nice couple nice couple kusvika mukomana yakazondudza kuti hashamwari ngatitongororana vanhu kuti tinice couple apa tatane 6 months ndadzoka ndakugara nasisi vandatanga kudanana nemukomana wayo mukomana waigona ake rudo yeye waitaura zvekuti unonyatsoonzwa kuti ndaona munhu angona rafu angari mhandu watanga kudanana sisi wangu wose munongozana sisika bamunini aishanda kuolivini wakuigirwa ma20 emafuta zvizvi ndakatotanga kutorarawo nemukomana uya but apa ndakudawo hangu ndakutozvidawo ndakuziya zvandiri kuita ndapera kuonda chichini ndakusimbawo ndakunyatsodzokawo kala yangu yeutsvuku mukomana baba wemwana uyoyo handizivi kuglenora futi kwaiva nehama dzawoka wakupota vachiti vakauya mheni waisaziso Glenora kuye rakupota chiwaudza munhu uyoyo akatokanganwa nezvako baba mwana bva watanga kudzoka apa takutoplana zvekurorana nemukomana uya atoo nemagrosari ari kuchengetwa nasisi vangu ekunorora nemari baba mwana wabva watanga kudzoka achinoda kuna mwana mafirst days sisi wangu waita mwana wekutambidzani pajurawo kuti muone kuzosvika baba mwana wewe vakutoti aiwa maigura mudaro maigura vakuigira futi mapepa bag kana wamutambidza mwana pajurawo obva enda koke Glenora B unoenda nemapepa bag handiti nemwana wodzoka wotambidza maiguru ake ripapai maiguru pawachavhura pepa bag wosekerera kuzosvika wakumuvhurira gate pamwe watosvika kana asvika ida kuona mwana inini ndiri kutobuda neuya uya handiti mwana aripo pana maiguru ndosiya mwana musiyo shasha atione ezve inga munhu atoita muvhoni haana kuzvida futi mukomana vatanga maiguru ndoda kutoda mhuri yangu ndakuda mhuri yangu maiguru wambotanga wamutaura wada kutokanganisa munhu wona atoita muvhoni iwe ndanoita muvhoni pa6 months afegore asiyana naye mukomana ato uyu uya handinaye kari kutoona kuti chi aimuti bharanzi akutouya iwe bharanzi zvichiri zvokuona mwana herezvi ndakandiro zvaari kutaura ini ndiri kuzama kuti mukomana murume akutotaura zvekuita sei zvekutora mhuri uyu ndiri kutomuti arikuta zvekuona mwana kuzosvika uyu akanetsa hainini ndava uyu mukomana manje abva handiti iwewe uruda chii sarudza zvakuda iwe dzokerana baba wemwana wako kana kurorana neni ndikati hainini kunyepa chaiko handina zvandiri kutombofunga ende ndandisina ndandapakati handichaziya zvekuita mukomana uyu ndenya kunditi tambo inini kutaura chokwadi inini kukuda ndaikuda zvaunonyatsoona zvaunosiya asi ende mwana wako ndomuda zvaunoona zvaunoziya handizombofi ndakaita baba wemwana wako ini ndiri kupa advice yekuti dzokerana nababa wemwana wako asi iwe neni hatisizofa takarambana iwe ridzokerana nababa wemwana wako ini ndonoroora toita zvatinongoraita vanati horaiti inini horaiti yange yekuti chi ndiwane mabviro vanati horaiti izvozvo bhu saka chini paadhiresi yekumbokaunogara ndakati aiwa adhiresi haiti because family house hazviiti inini ndindopota nchiuya kuno zvanzi horaiti zveshuwa mukwasha akabva hanzi chimbopusha futi kuroora because mahumbo kawaita anyanya nemwana wedu tsvaga mari zveshuwa bva apusha futi kuroora haana kupedza vatadzokera mba kwababa wemwana wangu hama dzavo ini ndakadzokera hama dzedu hama dzangu dzisingadi uku ndikadzokerawo hama dzemukomana wangu dzisingadi mukomana wangu abva waudzwa kuti inini awira panapa inini zvapera but moto hauna unopera tikangonotwirira newirirani apa ndaudzwa kumba kuti this time chinenge chanetsa usadzoke usatauri because watiri kuda
ndo madhezi akabuda song yaivhikombe yekuti inini handidzokere shure ye. Saka ndaiti kana ndatanga naro ndaisirwa diski iroro ndonzi inini handidzokere shure. Ndichiramba pandadzokera mawaya 5 weeks anotanga. Ndakagara ndisingadyi ndairarama nemvura. Ana tete wangu daidza mwana wavo pachikafu. Inini ndokugara ndakadaro. Andashamwari handina chii, anoita upenyu hweshamwari. Even nanhasi kuita shamwari kunondinetsa. Nekuti chinhu chinonzi love handibhelieve kuti kune chinhu chinonzi true love. Saka ndikangoti wirirane nemika pfungwa dzekuabhusa dzedzikandibata ndinekakurumidza kuona unge kana mukangoita zvimwe kamafanizi kamupa mafanizi ndototoona kuti muri mufeki ndozvinotarisa kuita shamwari izvozvo. Shamwari yekudzaa ndakatanga kutedza masowe ndega ngotedza masowe kobhura zora muchipinda mumba murume achipinda mumba pawatoizora achatodzoka andodzoka mangwana makuseni pawatogeza nemvura yacho iyoyo wesi ndakararama life iyoyo. Ndikararama life iyoyo 2003 hanzvadzi yangu wa89 uya patanga upenga musha. Murume wangu anga ane cellphone kwakwani yatange macellphone. Atanga kupenga. Haasi kupenga hiriri anongoti handisi mwana wepano. Iwe baba wako mushaka wapenjeno. Iwe Moskeni handisi mwana wakwenyu. Ndisi mwana wako handisi muchirenjeni handiyere mutupo wechimoskeni ndiri nyati. Bvunza hure rako iri. Hanzi mama womubata womuponda. Baba woti muri kumuroverei. Mirai yakatauri. Kana zvigadzirika zvogadziriswa. Wobva waenda kumaprofita wobva waya nemaprofita pamba pepe. Maprofita wobva ati pane mweya wadirwa mwana wekupesanisa vanhu. Mwana uyu anzobva asimukoro wamaprofita stereki. Mweya upi? Handisi kupenga ndikuziva zvandikuitei. Wamurova hanzi violence kusvika mazuva ari kufamba kwauri kuita naro. Kusvika mwana uyu akutora huku. Paperi papaine huku achinotengesa ma50 cents nemadhori. Nguruwe papaine mazinguru akadai so achinotengesa dhori. Nguruwe aienda kuri nekumaraini vanhu vasingazivi situation obva vanotenga vanhu vaivai kusvika zvese ari kungoita zvekuparadza kusvika mama vazoona baba vazovati mama vari kungoya futi nemaprofita akasiyana siyana achingotaura same sentiment kusvika baba vazotiona maita akubata demo manje achida kuatema anga kugara akasungirirwa pamuti necheni umese makachekeka necheni kudya hachadyi akuvaudza kuti siyai ndife asi wadaidzira ari papa achiti iwe urewe uri kundipanichirei hausi kuziva zvawaita hauzivi kuti wakarara nababa wangu iwe hauzivi kuti wakadai akadaro uno murova wakamusungirira kudaro mwana akatambura kupfuura zvandiri kufunga ini ndakatambura akatambura ari pamuti ipapo necheni kusvika vakazonotaura namai mukono vaya kuti kunotosvika unoti tete tete ndauya aminoti hanzvadzi yenyu yakambokuudzaiwe here kuti yakati mwana neni zvikanzi usati mwana ita vana iwe hausi kuti lindi hanzvadzi yangu uya wa91 uya hauzoti lindi hanzvadzi yangu eru uyu asati achapenga uyu asati vangu mwana uyu achapenga tichaenda kumba kwedu kana ukadii mai mukonobva kuti azveshuwa ndozviziya hanzvadzi yangu akati kana mwana ari wangu achaita sei achauya saka ndokuuya kwakuita mwana wedu tikanzora iti bva waronga baba wayo wangu wakatotama kwedu ikoko wakaenda kure kunotokwirwa bhazi ndobva zvanzi toenda bva waenda iwo nemunin'ina wangu namai mukonavo naye nyakupenga nyakupenga bva tini handikwire bhazi musvika ndako pabhazi stop zveshuwa wakasvika wapo bhazi rakafamba 3 hours wakasvika yapo vawatungamirira kusvika pamba paya baba vanongotetereka wakatotora umwe mukadzi wakaenda naye wakazisiya waongowa naye uye akati step mother hakuna kana chekuramba kana chekuita sei bayai mombe nyati wau ende hapana kana chekuchema because kutori narasta vari kuuya nehanzvadzi yangu nanani agotanga kuerenga rasta vari kunze vari kuuyawo mai wangu wanga nebest friend yavo ndiyo yanga ine mwana uyu rasta saka zvinoreva kuti murume uyu aisanganisa mwana uya ndobva atambirwa bva asiwa kuya bva wadzoka bva wagara mhanzi baba wangu bva wakunetsa wachiti ko iwe chirudzi chawakandiitirechi saka ndozvawaida kundiurayira zvandakaona baba vangu kuhope wachiti une sikireti wada kuita sei
yausuruda kuti ndizive chichisvika watanga kupopota svikanzi wakandiroora mamosikeni anorora irwo $100 rwakabvisa kuma82 ikoko ndokuroora ikoko handizi zvakangofanira kuti handisi mukadzi wakwe ndiri mukadzi wenyika baba wayabva wamboya kunobva wachema bva wasvika bva wataurira isusu vana ini nasisongo Glenore saka baba wangu ndewekuti mukataura wakauya kunoku akachema mukataura mukawapa maadvice mukaita sei wachingonosvika kumba zvese zvamataura nekumhara kwenhunzi nekusimuka vanobva vanotaurira mukadzi nezvamusi kuda kuti mukadzi azive avanosvika kutaura saka wakazouya wakati kubaba imi muite sei zvikanzi mamusi mayonyoni mishonga nendazunzirwa kakuti taura ndotanga kutotaura saka paitika zvese izvi ndaimboita 5 years ndisingatauri nawo ndomboita kana 10 years ndisingatauri nawo ndichirova kudaro chingodaro sekuti hama dzemurume wangu dzaiti mai vangu akafa ndandakaudza kuti mai vangu akafa wandinawo ndi baba takagara takadaro hanzvadzi yangu bva yapanga kupenga bva ndafonierwa murume wangu bva atsvaga mari kubasa kuti ndiende unomuona bva anyimwa kubasa bva atsvaga kuhama bva anyimwa bva ndatsvaga kana muraini bva ndashaya paakapenga kusvika aendeswa bva araiti akanoita 1 month ariko mwana aishanda anga nechipo chemari hanzi akatonotanga kuvhura bhabha yake bva aita $100 achiunganidza bva adzoka kumba kwedu bva asvika bva ati mudhara ndakwigirai mari $100 ndoda kuedza kupodza ronda riri pamwoyo penyu ini semwana wamakarira anga ne20 years ini semwana wamakarira handisi kuti ndemaredzwa kana kuti zvakakwanira maririra makandita $100 but ndati ndoda kuedza hanzi dzadziri kuma12 masikati mai vari kumasowe musi wechina bva ati ndakudzokera ndinopota ndichiuya bvaonekana nababa wangu zvakanaka mwana bva akuenda achinoonawo mashamwari asvikaumba kweshamwari bva asvika shamwari iri kutokama mukaka shamwari bva yamuti ngirikini po ndabira mumumusi mukaka iwe uchienda wakadai so ini ndinoisa wamhama mukaka ndodzoka kurodi tosangana po uyu shamwari paakubva kumba kwavo kuenda pana pouyo po haana chigubhu chemukaka isa pasi ari kuona hanzvadzi yangu ari kukanda mafaiti nemabhutsu zvekuratidza kuti ari kurwa nemunhu asi haana munhu ari kuona saka semunhu anga ambopenga uye anoti ndakafunga kuti kurwara kwake kwazvina kupera achisvika padhuze akaona hanzi paine black mamba yakadai so akunosvika yakabva yakobora hanzvadzi yangu pagumbo bva atodonha ipapo anonzi Owen mukomana yaitamba nehanzvadzi yangu Owen bva adaidzira kuti mama manyai nezambia musunge poison isakwire poison uya rumwe nyoka iyayo paadabva yatanga kudzingirira Owen uyu bva asara arega bva yanosiyira Owen uya uko mai avo vachimanyawo mai avo ado anosvika bva yatanga kudzingirira mai vaya ichinovasiyirawo Owen achimukawo achitanga kutiona kuti mai va uko nenyoka achida kudzoka pane uyu atsemura sheti yake achitanga yaidzingira akusvika kusvika payakazoenda zvinonzi hanzvadzi yangu anga kubuda furu rewaiti mumino nemukaka mama wachizomhanyawo kunodedzwawo kunzi uyai nebharati maisi mwana kucliniki wachiendawo kucliniki bayatingodzokera inyu naye kupi kumba wachidzokera nemwana kumba wachisvika mwana atowe black mwana achibva afa kumba kwekwe mwana achifa achibva atoputika mumba hamuchatogariki inini zvese zvapana ndakazochitanga kufonerwa nenhamba dzaindasaziya tambo hanzvadzi yako arumwa nenyoka afa asi kana uri kuya kunhamo uya nechikafu chekuti udye usadye pano mumwe afona ndeti pandoti ndiyani ubva wakati mumwe afona tambo hanzvadzi yako yarumwa nenyoka yafa asi kana uri kuya uchichema uya wakachema wakavhara 1 wakavhara 1 ndafuna 1 3 make sure hauna chauri kuzodya chepamba ndakaenda zveshuwa kofini usatenga ako nekuti atowigwa nekuti musi waarumwa nenyoka ndo musi wafa ndo musi wawigwa kofini atowigwa saka usauya yako nechii nekofini but nhamo ichiripo yako nezvokuti vanhu vatose vadye kumusha kwemurume wangu inini vanhu vangu vaine kalife kako kari nani ende ndanasama-nyika waita zvezvezve murora afirwa bamunini vane pickup wabva uti pickup wabva wanotenga mazigrosari munhu wese anocontributa pickup wazukuru vana bamunini vanenge navatezvara
ndanatezvaraka vana amwene kuperekedza chi murora. Tiri kusvika kumba, kanzvadzi kake kamusikana kake kakanzi hanzvadzi yangu kari kutitambira, kari kuridza mhiri. Sisi hanzvadzi yangu yafa kani, ndosara nani? Ndichasara nani? Ana tete wanje wakundibvunza kuti imi makazvara muri 7 including mainland. Kwa kuti hanzvadzi yangu yafa ndichasara nani? Tapinda mumba, tiri convoy kudaro. Mama vaichema zvekuzvirovera pasi. Vamwe vese vakabvuma kubatwa nawo maoko kunze kwangu. Ini vandasiyana nawo wakadaro. Saka vana asavira bva watanga murungu auya, murungu auya, murungu auya, murungu auya. Hatichatobiki zvimanhuchu zvenyu izvi, murungu auya. Murungu uya utipe chikafu. Vandatobuda zvinhu zvaburutswa zvanonzi mumba. Ndavandatoti tete wangu ati hausiriwo unotora. Enda unoudza mama kuti mama kune zvinhu zvauya nevakwasha. Uyai mupe chi vanhu vabiki. Ndaenda mama pane magrosari auya nevakwasha. Saka uyai mupe vanhu vabiki. Magrosari. Ndo pawakatanga kutaura nini? Ndokusimuka ndokuenda mudining. Ndokuchinoona mune 5 madhazeni echingwa, majemu zvese. Musazotora usazowape zvokuti tinosara tisina pekubata. Hanzi mira nditore alright. Dhazeni rinokwana. Wapa vanhu vaivadzokera kunochema. Takasvika kuma 4 am. Tavatanzi hande munoona chi kwakavigwa hanzvadzi. Tavataenda isusu wehukama nevehama dzemurume wangu tese. Turi kusvika paguva pane gomba. Gomba kwete burika, kwete zvokufungidzira. Mutori negomba, mutoonekwa mhandi kukaita zvokuzviwa pajecha nyoro zvezve, pavhu nyoro, patoonekwa kuti pakatozviwiwa. Mama wakangoti mwana wangu hamusisinomo, atodyiwa nevaroya. Patatobva pepe, patadzokera kumba, patatosvika vakwasha kuti nhasi hatisi kurara, mangwana kumabasa imandi, patatorongedzerwawo, patadzoka. Tadzoka kuno, nhamo yapera. Mande tete wangu bvoenda kubasa. Zvikanzi bvowadzoka, zvikanzi imi maipana, kubasa kwedu kwauya mumwe murume. Ati izvoni iwe uri kutaura wangu ari nhamo ipi iwe? Bva ndamuudza kuti muroro wangu akashayikirwa nehanzvadzi. Bva handiti uyo wekurwa nenyoka uyu. Kwemi sekuru wakafawarwa nenyoka. Ndakati tete pakafa sekuru kumusha mukuzoti ndandisi kuina asi tombozvisiya. Bva ndaramba. Nanzi tabva tagara. Kanzvadzi kake kaya kakaine 15 years. Kabva kamitiswa nemukomana ane 16 years. Iko kane 15. Kabva kanotambirwa zveshuwa kwakaenda uko. Asi muraini munexteriani yedu wantoziwa nhoroondo iyi. Amai vemukomana uyu bva watoti kune mukomana, naiwe kunoroorwa here kumba kwawamitisa mwana? Mwana akati ndiye wandada. Zvanzi chitsvaga mari tiendese tsvakirai kuno. Hanzi kamunini akangobva akati mama wangu hawanetsi wanoda zvinhu, wanoda kana shuga. Kana mukangoendesa iri tsvakirai kuno yeshuga. Mukazowaona nokutorera nyaya inowarwadza zisingaiti. Uyu bvanzi handiti wazviona zvandiri kutaura zvekutaurwa nemwana wacho. Wakabva wangonoti tsvakirai kuno negupuro zvese. Pawakasiya ndakazonzwa vandabva wazondifonera Lindi akadzoka hapana kana chekubatisa mwana kana chii. Ini ndakabva ndazwa breadwinner. Handishandi but murume wangu anoita zvese zvaunofunga kuti anoda kundinyaradza, anotsvaya kuda kundinyaradza. Abva atenga, murume anzi kuti hakuna maina wana chibva atenga preparation. Zvikanzi handi, pataenda zveshuwa vatanoona mwana vatapa. Tichingonodzoka kuno kumwana anenge akangoita, atifunga kuti akambosvika 2 manzi mwana waLindi. Nditonzwa Lindi uya anzi namama kuna baba vauya wekwaChiseroko vati ndatengesa mombe kuti ndiuye kunoroora ndikuda mwana wenyu akadzoka kumurume. Mama waye vanoaprocha Lindi bva aramba zvikanzi simusatanyoko. Saka uri kuda kuti munhu atengese mombe dzake mahara. Itoenda Lindi bva aenda. Sekuru wangu wa 1962 mwana wa 91. Lindi bva aenda. Bva anogara nasekuru vai. Bva anoita vana 3 ne1 uye asara kumba. Sekuru vari muchirwere. Vanochirwere vanotomwawo zvomapiriti. Asi vari kuti hachisi chirwere. Ndiri kuroerwa usabhuku wandakasirwa nababa wangu. Mwana wekutanga azvarwa. Nesi waona kuti mwana ada kupiwa nevherapini. Lindi bva anzi nemurume usamupi.
unotouresa mwana kumwa mishonga yechirwere chaasina. Nesi pawakapa mai mwana kudai so mai vakanodira patauro. Nesi bva unonge mwana mupiwe richi neverapin. Mwana bva atoachi positive. Wechi2 vaita mwana wechi2 nesi bva wapa wega. Hawana kumbozwa kuti pane zviri kuitika. Akazvara mukomana bva apa wega. Wechi3 vaanodira futi patauro. Bva kwaita 2 ane chirwere newana asina chirwere. Murume bva azorwara kusvika pakufa. Bvafa. Munin'ina wangu anotera mashure mangu akanga azouyawo muHarare ati ndazviwanira murume. Ndobva anowana murume imomo. Ndobva amuzvarisa vana 2. Amuzvarisa vana 2 ndobva atora munin'ina wake wemashure make augara naye. Bva azvariswa bva amitiswa futi nababa mukuru veve. Vachingonodaro vana veve. Murume bva atsikwa nemota bva afira ipapo papolisi pambari polisi pamarobhotsi pepe ndopakafira murume ngari wekumberi ngoko. Mai bva wati wanga asingatomuzivi murume akazvarisa vana vavo 2 akabva akasara nevazukuru 3 wanga asingamuzivi. Ndindamuziva muno muHarare. Ndinde akawaperedza umberi ngo anochema murume wavo wachidzoka. Wachinodzoka kudaro murume wayo anga ari ticha qualified chai. Mari dzakanoramba kubuda dzemurume nanhasi vana kana chakabva zvarohwa. Vana vavo vakabva wasimuka vasikana shirikadzi 2 dzibva dzanogara namo mumusha. Siu mama yekushungurudza havana havo wangu asingashungurudzi asi vamwe wangu asingapiwawo varume ndo zvazvakazongosiyana. Pamba pagariki mumwe akazonoitawo laki rekunowana mumwewo anga senior bachura kumusha kwedu ikoko wechi2 bva anomuroora. Uyu anotera mashure mangu vaambotanga kuitawo zvechihausigero achiita zvekuwanawo boyfriend yende achifunga kuti acharoorwa bva awana nechirwere anomwawo futi mapiritsi. Saka ndine 2 vanin'ina wangu anomwa mapiritsi izvezvi. Abva achishanda kudaro anotera mashure mangu ndobva azowanawo murume wekugara naye kudhuze kwachienda mbuya ikoko kwaaishanda. Bva wawirirana bva watenga ruzevha rwavo bva watogarisana. Murume wemudiki tori bachura mwana mudiki kwaari but bva wawirirana. Bva ati ndira unobvisa tsvakirai kuno. Mama bva wapenga zvikati hakuna zvakadaro. Ibva kumurume uchengete vana. Vana ndivo vanauka. Ibva kumurume tasei uchengete vana. Asi uyu mumwe wacho uyu murume akazomuroora uyu akati muti uya nemwana wako. Uyu mwana ugara namama. Zvikanzi bva kumurume uchengete vana. Uyu bva anyepera kuti ndakatenga ruzevha. Onai ndinorwara. Ndinosvika ari ndishanda basa remumba. Isu tinoti mukamwa mapiritsi mombozorora mombodi. Regai nditsvagire pangu pekugara. Hana kukurumidza kuvaudza murume. Pawakazoziva murume ma5 weeks batanga. Bva waignore. Vana ivavo vakaona nhamo. Vana vemunin'ina wangu ivavo. Semusikana iyi akaona nhamo. Mwana uya akazoita chibundu. Izvozvo anacho. Ane chibundu pachiziso pana chakadai so. Chakabva chazonoita kunge chaita mambabvu. Pachabuda futi pana pachakadai so futi. Chibundu ichocho. Mama bva watanga kuti mwana aita kenza. Ada kurapiswa. Mai vachingotengesa kana ihuku kana madomasi kana inzungu vachitumira zvinhu kumusha vachipa kuti mwana ari kunorapiswa naamai. Amai bva wazoti enda naye kwaRusapi yebhalisti wandaenda ati ikenza. Vaendwa naye kwaRusapi zvikanzi ngaende kwaMutare anochekwa chinyama. Munin'ina wangu anoshaya. Bva ndaramba kuti mwana anochekwa chinyama. Ndikati hazvigoni kuti mwana achekwe chinyama. Inobva yatozoita kenza. Sei zvakadaro? Mandamuti inini uyu mwana uyu ngauye kunoku ndimbonaya naye kuchechi. Mwana uyu akabva watanga kupopoteswa chibundu chakatanga kudhara ichi. Tambo wachanga asingazivi kuti kune machechi anogona kupedza chibundu. Izvozvi mwana uyu ari kugeza mishonga yebhalisti makumuti ngauye. Bva wangoti mama onai mai panashi inonzi mai panashi ndo vanotibatsira nemari kana tatambudzika. Saka mukamurambira zvikazonyatsoita serious takuda futi mari hapana kwatinoiwana. Ngatiteerewo advice yake. Ndokumusiya kwakati bva wauya kuno kune mwana. Bataenda kuno vamwe pastor bva wasvika bataenda iri Sunday bva watosvika vatati mwana ada kudzokera kuchikoro ari form 5 mwana uyu ada kudzokera kuchikoro. Apa mwana uyu aigona chikoro mwana iyi but pa form 4 yake hana chakabuda nacho kana. Gogo bva mwana anyora form 4 bva atorwa namai wake. Gogo bva wati ndakafambira mapepa eBeam mwana kuti adzokere kuchikoro. Zvese ndakasaina mwana ngauye.
kamuka munina kangu kalasiboni vakatenga mainifomu vakatenga zvese mwana bva adzokera kuchikoro mwana bva atonotambirwa mwana bva anzi ngaachienda form 5 achinyorera 5 subjects dzekupi dzekuform 4 asi bhimu haichaitawo zvekunyorera vandati oraiti inini ndochitsvaga hangu mari yekuti achidi achinyorera vandati oraiti ndopawakabva ane 3 weeks aenda kuform 5 kwekwe ndopawakabva uya kuno kuharare kunomboti anamatirwe gumbo tiri process yekutsvaga mari yekunyorera taenda kwapasta wayo ndobva wati zvinhu zvizvi hazvisi kuda muchimhanya-mhanya munodzoka nemwana uyu mangwana mandi takati manje mwana wechikoro zvikanzi manje zvobatsirei nekuti mwana uyu ndatoona rufu saka imi mukati mwana ngaamhanyire kuchikoro kurufuka nekuti anamatirwe musarudza zvamuri kuda bva wangoguma gumbo rake reya negumbo ravo pamaita chinhu chaitoda isu zvikanzi mune chinhu chinotosevhaivha chakaiswa muchikurarama nenyama yake chiri kudya nyama yake saka hazvisi kuda kumhanya zvinhu zvenyu zvikati alright ehe wafunga kundifumura ehe wafunga kundifumura wafunga kundifumura ndakagara ndaziona kuti rumwana rwakangwarisa uru ndakagara ndazviona mani kuti rumwana rwakangwarisa uru wafunga kundifumura wafunga kundifumura wafunga kundifumura mwana wandakabereka here mwana wandakabereka inini wafunga kundifumura uda kuti ndinyorere paiko inini ndinyorere paiko wafunga kundifumura mwana uyu ndieni kwakuudza zveiko ndieni kwakuudza ikokuko anokuudza kuti ande kumagaya here wewe ndiani kwamuudza zveikoku kumwana uyu rumwana rwakagara rwakangwarisa mani urwu imi ndimani rwakangwarisa mani rumwana urwu iwe ndiwani uri kutaura naye uchimubvunza zvese izvozvo ndiwani ina handiudzirwe zvekuita pamwana wangu mwana wenyu audzwa zvekuita awire chii kunoko awire chii awire chii kuno muri kupedzera naye baba awire chii kuno handina kana simba naye rune nharo rumwana iroruru rwakangwarisa nezuro harina kurara ndakabata chimeseji chako chekunzi ndoda madirection iwe wamudzire chii kwekuti awi ina akati ada kuuya ndinongopai usaende naye kwacho kwaada kuenda koko iwe usaende naye usaende naye kwaada kwacho anoenda ega handiti ngaasaende rwakangwarisa ruda kundifumura rumwana saka apa muda kuti atambure kusvika rini achitambura chi ndakamuudza kare mwana uyu kuti iye pandakaona kuti rwakangwarisa urwu ini ndakasiyana naye achizviendera kuchichechi chake chamakandiwo inga makandiwo anongomuvharidzira wani asi runoramba chingoti vamwe wangu vanotambura vamwe wangu vanotambura vamwe wangu vanotambura inini handina ukama nemi ndiri shamwari yenyu mese imi mine mwana mirai dzikamai muda kuti mwana wenyu aite sei iye ngaadzokere kumba upenyu hwake handiubati huri nani upenyu hwake mwana uyu kana ukamutasawo usikuona kuti huri nani chamuri kuda kune mwana wenyu tambu chii ndozomutaurira kana muchinge maenda ngaaende kumba anogara asiyani nazvo zvese zvari kutsvagiridzezvo izvezvi zvoda kuti zizosvika senge parini izvezvi ane nyaya imwe yandandisingatombodu kuti ife yakabuda yarwakuda kubudachidudzai nini ka iye asazoiziya ndechii hapana apa zvatopera izva ndiudzei yacho iwe ndakamuti marimwe zuro ndakamuudza uyu ndakaudza sekuri mufonerei tiende kwamagaya rwakaramba rwaiziva kuti rwuda kuya kunoko ndokwamuda kunobatsirwa kwamagaya saka mati ndimudze kuti asaende kunana kwaanga achiti ndoda kuenda kana achienda anoenda ega aiwa ngaasaendi kana musingadi kuti aendeka tangai mandiudza isikireti yacho ndobva ndaivharawo asi mukasandiudza ndotienda unoita unondiporomisa chii unondibatisa chii chekuti ndikakuudza sikireti iyi haumudzi iwe womuti ngaaende kumba agari ainongozvanzienda kumba kana adzokera kumba iwewe kana adzokera kumba icho chiorganization chenyu ichochi kana chichibatsira ngachimubatsire nemari nekuti akaita mari haazofungi zvakawanda nekuti anoti vamwe wangu vanotambura mwari ina ndigoni kudya vamwe wangu vasingadyi ina handidaiso saka mukamupa mari ipapapa kuti azofungi haruna mari mazano rwekuti rupechi
vamwe wacho handiti saka imimi ndiporomisi kuti unompa here mari yekuti apota achichengeta vamwe wake wachiwa aya mari atipe saka hapana saka uda kuti ndidi zvoda kuti mupedzerane nemwana wenyu handiri kugoni kaniri kumwana uru iwe ndiri munhu mukuru kana kwauri uri mwana iwe uri mwana saka uri funga kuti ndaitadza apa muri kuti muri munhu mukuru pamakore kana kuti pachi zvese okay zvauri kufunga zvacho izvozvo handiti ora chisunungurai zvenyu mwana wenyu tipedze kutaura naye timudze kuti vambouya ndomudarisa kuno ndimi ani vemwana uyu ndakuudza kudhara kuti handiudzi zvekuitwa pamwana wangu saka kuti muri amai vatamba nditika nameno chiro zvawafunga ora chisunungurai tambu zvenyu adzokere kumba aende tongoudza kuti vambouya vakati tisaenderere mberi nenyaya uru mwana uru ndicharurowesa nemuta nhasi mutaundimo chimusunungurai aiwa iwe nezuro ndakabata meseji yako iwe rugararo rwakagarara rwakabata foni yanga iri yekuti chika ukati ndakabata meseji kazozoita kunge dzimwe meseji kaekweyo wanga chimudirectorate kuchikuno wanga chimudirectorate chikuno akati ada kuuya kunodi handina umuti ande kwamagaya handina umuti ande kwamagaya ndo rodhi yacho kaikenda kwamagaya nezuro ndakamuti ande kuchechi kwamagaya rukaramba rukandinyepera kuti ndikuenda kuchechi mai nenchiri kuona zvese zvanoita rinomboenda kuchechi uru rwaiti wabhizi kuda kutsvaga kuya kuno ora chisunungurai mwana tozomudza kuti iteerera zvekudiwa nevabereki vako vauya vakati izvi handakana rugari kumboko handina kana rugari minogwa rwakambotuta wamwe wacho rwisi wakaenda ikoko ndakana rugari nerwumwa nerworuru ndakabvisa ndakari kubvisa iri nhumbu tazvinzwa tichamupa meseji isusu tiri vatorwa hapana zvatinokwanisa kuita tozongobvudza kuti zvanzi naamai hande kwani kwamagaya imimi saamai semubereki momudhonza meenda naichi kwamagaya semawiri amaita mati muri munhu mukuruka mati muri munhu mukuru ari kuteereri uru ukada kugeza masauti mabute chichi saka muri kukundikana ane uru handiri kugoni auru handiri kugoni vamwe ava aiva vamwe ava zviri nani vamwe ndoita zvandoda nawa ndosandati inini chiendai maenda ndosana chimudza zvanzi naamai vako ane zvinhu zvaarida kutaura pano zvandisi kuda kuti ataure iyoyo nyaya iyoyo nyaya iyoyo inomurarisa pano munorara pano nyaya iyoyo munotorara muri kwese kwaanambobvira akaitaura nyaya iyoyo ini handitombofundi kuti nyaya iyoyo ife yakati asi ndinongoti nyaya inondinetsa one day ndichawana kushenai one day pano bvaona pachiri mai ari kurirara pano mukurirara pano mukamurinda sitenda kumba kwedu saka mukamusiya pamuchamusiya maenda ndopandomusiya rwodzokera ndorurowesa nemuta kutaundo kunai kudaro mwana ndewangu 9 months ndakatakurai sinungurai mwana 9 months ndakatakura ipapa haruna kana foni ndinorugarisa rusina handiti kuti rwite foni asi runokumbira mafoni pakaipa saka chimudzi orit imimi kamunomubata muromo kuti asataure handiri kugoni ndakabata meseji yekuti rusaziye kwaruri kuenda zvikaramba rukamukirira makuseni handiri kugoni handiri kugoni rwumumoskeni urwu handiri kugoni ike mati muri munhu mukuru wani saka poitwa sema akukundwa nemwana handiri kugoni handiri kugoni izvozvi rwakambonzi yowe rune mudzimu mashawe enjozo ndikaavharavhara kuti rushaye simba but zvishandi pakaipaka saka toita sei chimusunungura yadzokere zvake kumba ko akataura zvandisiri kuda kuti ataurezve iwe ndakuudza kuti kana iwe uri kuti haumubvunzi kana akuzvitaura uchamurambidza ndinoziva sei kuti izvi ndizvo zvafange zingataura ukanzwa akutaura zita rekuti misheki right tapanza anzoda kutaura misheki vanati iwe zvanzi amai yako nyarara handitika chimusunungura ukasadaro ndodzoka mukarara pano
ini hapana chichinoitika pasi pemvura chandisingaoni hakuna but kungoti rune nharo dai nhasi runombosvika ndakuvimbisai nyaya yaMesheki haasi kuzoitaura kana achizoitaura anoitaurira kwarusape kumusha kwenyu handizvo zvamuri kuda haisi kuzofa yakataurwa alright tawirirana nyaya yaMesheki haisi kuzofa yakataurwa pano chimusunungura saka iwe unoita zvekubatsira aiwa nekuti ndandichida kuti undibatsire ndoda kuti nyaya yaMesheki iyi undibatsire kuti iye Mesheki wacho asambofa akaiziya kana irwo rukaramba ruchitsvagiridza zvari kuita izvo igori nyaya iyo aiwa saka ndiri kubatsira isi isingazinyaya iwe ukangonzwa kutaura kuti Mesheki aiwa imi muchindiudzaika handimati alright muda kubatsirwa here panyaya yaMesheki imimi wati haubatsiri aiwa ndinoziva vanogona kukubatsirai kana imimi muchida kubatsirwa ndoda kubatsirwa nyaya iyoyo nekuti nyaya iyoyika yandishungurudza ndosaka ndati inini sasahwira chinditaurirai kuti nyaya yaMesheki yakadai so uya mwana nyandimubvunze ndini bhozi ndiye nchamubvunzirei imimi ndakutotora imimi kana muchida motondudza iye asipo handimazvora ndoenda nemi kuna vanhu vanobatsira nosikuti batsirai asahwira vangu nyaya yaMesheki vana vavo vasipo chete asi kuti kudaro ndikukuvimbisai kainini iye pamwe anogona kutozonzwa yaya nyaya kana umbogona kuzomutaurira imimi kuti ndakapedza nezvazvi zvinyange ukazvitaura zvisina nebasirisi yakamira sei nyaya yaMesheki ndokutya kukudza aiwa inini nemwana wenyu hatizivani imimi mukatanga mukamendera pamberi sekutaura kwamuri kuita tomhanyani yenyu pamberi muita se musunungura nekuti ndoda kuti umite zvandinosimita kana zvataida kumita kwamagayako kwekuti iye anozosara kusvika ikoko isusu tako tatopedza ndosaka ndikuti inguni chingonditi mwinyi yaMesheki ndozodzana bhuru vangu vanobatsira kuti amai ava nyaya yaMesheki yada kuti ibatsirwe yakadai so yobva yagadzirwa ndoda kuti itsipikwe nyaya yaMesheki iyoyo ndoda kuti itsipikwe mushakabvu aiwa mupenyu irowe ingonyararwa akaita sei haasi mwana wemusha umu Mesheki saka handidi kuti zvibude futi aiwa alright minzwa yasawira kokutora mwana uyu ko mumuendesa kudzinza rekwake hazvichaiti makore achawandisa achengetwa mudzinza iri baba wachiti mwana wake ari mukuru Tambu naMesheki ndiye Mesheki mudiki saka ndivamusiri kuda kuti azikanwe kunzi ndonyaya yandisiri kuda yandiri kuona ikukanzenza but asawira imi munenge maita zvinhu zviri unfair ingotorai mwana kauya mumuti yaita kuchi hazvichaiti makore arerwa ndewa 86 makore arerwa mudzinza umubabava vachiti mwana uyu ndivavo hazvichaiti plus pane dzimwe nhau dzakamboitika mumashure dzausingazivi iweyo dzevana ivava aiwa alright ini ndinokuvimbisai zvandichaita kana zvekuti pamunenge makasununguka ndokutorai toenda kuna nasahwira ivavo vokubatsirai kuti nyaya yenyu zvese iite zvamunokuda imini asi kuti udaro ndozvandokwanisa kukuvimbisai chii kuti nyaya iyi inyararwe nekuti iyeyu uyu nyaya iri kunetsa ndeyekuti Mesheki uyu ari kutambura ari kudzungaira ari kupi zvinezvi ameni kuchikuru kuza kwaanoendako saka anotambura munhu anoya achichemera ndirwo ruro saka urwu manje rwekutanga kufamba ruchida kuita sei iyo nyaya iyoyi rwakatanga musuno rwati mwana uyu ndamunamatira hazisi kushanda ndambodai zvashamba kushanda saka iyi ndo yandada kuti ndichitsvagiridzai ndofunga ndo yabata upenyu hwaMesheki handiti chinwai mvura muzoro dzemwana wenyu tawirirana imimi neni tinozofonerana totaura tizvifambisa sei ndiyo nyaya yamuri kunzwa paSlyMedia dzimwe nyaya munota dzekunzwa dzimwe nyaya munozoona dzakutenderera kumwe mubva mati izvi zvabva nekufi pano paSlyMedia tinoti building bridges pano paSlyMedia tinokupai nyaya dzinoitika chaidzo izvi zvamuri kuona zviri kuitika muno muSlyMedia studios mashure mekunge vanhu vadzitambu vauya kuti vazobatsirikana manzwa maona zvaitika ngatibatane munext program tichiona kuti kumberi tinobuda nezambuko rakaita sei zita ndinonzi Robert Tafumani.
Sly Media TV, building bridges.